Ikati zvitaurire papo ndo panorasika vamwe varume papo ndo panorasika. Unozozva kuti mukadzi uyu ndiwe munhu, iwe udana naye mukadzi uyu. Waone mukadzi uya, mukadzi uya woningirike wotanga kuhura iwe wotanga kubuda nekumasocial media, kumafacebook, akutiza nehembe nezvinhu zvese. Wotanga kubuda kumasocial media utoposta nepicture. Kana vanhu pano akamboona munhu akadai anoita tenda zimuya, akatiza neproperty yangu yese kutembisa. Oh no. Akaenda neproperty yese kutembisa. Aina property yese wakamuwanepo. The moment achitotiza murume wake kakonya kusakwanisa kugara, wakusakwanisa kugara nenhingirika nemurume wani pakatotanga kwaari. Saka uye mutora chifungo kuti zvinoita bo panguva yangotiza murume wakachiuya kwauri kakonya kukusiya murume kakatori paari achitomuataka. Kamuataka kakonya ka ndobva uya kwauri, achiuya kwauri ndobva kauya futi kakonyeka ndokutiza akaenda kumwe. Wakubuda kumasocial media. Mukadzi uyo akandisiya, ndandakamuona ndani 2 years. 2 years dzacho wakabvepi naye, akatora mumwe murume. Nchamama nchamama chedu zvokutora muchitora izvi nchamama. Bvunzai ini chete munhu wani akangwara mumberengo, zvokugugurira zvokukumurirana kuti wapfeka wokurura wopa uyo wokurura wopfeka uyo wopa uyo wokurura wopa nchamama chete. Nouzani nchamama mama chete mose. Kupatire nyangwe nemaartist emuZimbabwe unonzwa kuti musikana aimbodana nhingi akudana nanhingi, aimbodana nhingi akudana nanhingi. Uyo akazofira mumota nanhingi, aimbodana nanhingi. Uyo akazokwira mumota yakati akazodana nanhingi. Vana ana honde aimbva kuna shugete ava kuna nhingi. Muchamama chakamubvisa kuna shugete chimwe. Alright, ndikati chakabvisa na maititi kumazirume aya mamwe achi. Iwe wotora unopfekedza rimwe. Muchamama. Munhu mukurukuru akachena musoro akaita sena stana va. Unonzwa nhasi kuchinzi arova girlfriend yake. Munhu achena musoro wachena stana. Anza rova girlfriend yake. Vanhu muZimbabwe vanoda kungoti ngosvika chirova musoro varume vese chirova musoro. Marume mamwe ane mhasuro dzakadai sana baba arati. Unonzwa kuchinzi hana mukadzi. Ari kuitei? Muchamama. Muchatorerana muchibaya pachipinda pachibuda. Ameno ndatoitaura munhu wana akangwara kumberengwa ndaindai.